and more stories. Tune in to Zim News Beat TV.
Vamwe venyu vanenge vane urwere hunogona kutopera kubva pakugara zvamakaita izvi makatarirana neni pasina chandakupai kana mushonga kana kucheka inyora kana kupinda matare mukapedwa asi vamwe venyu ndinoda kuudzai shoko rimwe chete kuti paupenyu hwenyu kana mozogara munogona kusangana navo. Hanzi ini ndino mavinga pano. Ndikutaura mashoko. Muri kuimba chimbo. Imi makanyarara. Ndiri kutaura nemi. Hamusi kana kudaira. Muri kuzwa zvikuru. Mumwe akaudzwa kuti kwari kuenda kubvira moto. Iye akati haiwa ndi zvako izvi ndinoenda chete. Mumwe akaudzwa kuti apa uri kuona apa pane mhondoro. Mumwe akati haiwa ndine basa nazvo izvi ndichatangira ipapo kana ndasangana naye mhondoro yacho. Akasvika kuonana nemhondoro pakuti atangire ipapo kudyiwa. Hama dzake dzakazoona nhumbi dzake vakatozoona kuti inga hama yadyiwa. Musaite semumwe murume aiva nenharo chaizvo. Mumwe munhu aiva nenharo kwazvo kwazvo akawira mumvura. Vanhu vakamhanya kunomutsvaga mumvura maakawira. Pakauya mumwe mukomana mudiki kudai
Akati muchida. Akavaudza veruzhinji vamutsvaga mumvura maakawira vaivana. Makana yake. Mukomana wechidiki akavaudza kuti munhu uyu nenharo dzake dzaanga anadzo. Ukafuna kumuyangana. Kana mafunga kumutsvaga mumvura maawira umu. Muyanganeni muchipita kuchoka mazi nawo kupita kubva mazi. Mutsvagei muchienda kuri kubva mvura kwete kumutsvaga muchienda kuri kuenderera kuchenda mvura. Muda agora mazi angirani. Munhu akadonhera mumvura anoita seyo. Akadonhera mvura ine. Anoerera akanaka kunoenda mvura ndizvo. Tinouya ndauza kuti ai yangana muchipita kuchoka mazi. Bosi mundu akana makani. Asi uyu sekuda kwekuti aiva munhu aiva nenharo chaizvo. Hama dzikaudzwa kuti mutsvagei muchienda kupi kuri kubva mvura nekuti aiva nenharo. Apo munhu anoita makani maizozikana. Apo munhu aimboitawo nharo zvake hapana nochaiziva. Akupita namazi anda kuyangana kuyako toenda kafa. Vanhu vakuenda mumvura vachimutsvaga kuri kubva mvura pachinzvimbo kuti vamutsvage kuri kuenda mvura akasvika pakufa nekuda kwenharo dzake. Ndinengana nemwara kwazvanga mumadezi. Zvakafanana nemi vakomana vangu vembira. Ine ndikara pano. Kana ndikagara pano Muntu ngagara kuita. mumwe nemumwe ngaagare pabasa rake. Unaona huyu? Anoona mwana wero zukuru mwana wapapa. Numba yakuroi. Hanzi ngoma yari kuridza ye. Adama kuimenya kare kare. Dziko rino ichina achiranu karasira Shumba. Ngabe. Hanzi mukuzwa ngoma yari kuridza hanzi akatanga kare kare kuiridza ngoma inyika ino ichiri kutungamirwa naMugabe. Unama? Hanzi ndema here mzukuru. Chokwadi ndekura amuna kurazika. Apa pana menya basi. Hanzi kusvika pani zvino zvita nyika ino yaana mutungamiri wedu Shumba vaMunangagwa. Ngoma yake achiri kungoiti achiri kungoibanhura bedzi. Izvozvo tanga. Hanzi akakomorerwa nokunga ruoko rwake marunzwa kutapira kwaro. Apa nyimbo iyi. Apa ini panapita kuna adafuna kupita. Hanzi izvozvo zvamunoona pandasimuka pano ndichienda uku ndaenda kutofunga kutoonekana nemi vazukuru. Ndinakamodza kanafunda kuzamenya ndikandaenda kuseri kwekuti ugara kule nama. Hanzi saka ndine kamwe kambo kamwe chete kandozoridza sendaenda kuseri kanoti kugara kure nehama. Mumba fara. Mazvinzwa here vazukuru? So. Uona huyu basi. Nekudaro hanzi muri kuona here tina tateguru vakagara apa. Ana zviri zvipita menepo. Hanzi pane mhepo mbiri nhatu kana kudarika dzinosvika. Apa ndaumadza. Hanzi iko zvino vatikatarirana nawo ndevemumvura. Dai paina maso achizvina ari mvura. Dai paiva nedziva kutaura kuno vemumvura vachitiwina mudziva. Izvo rini? Ndizvo kavazukuru. Chabuno asi pale ujakuipa asika kana kawo mumazi tifuna kusandurana lini. Nekudaro hapana chakaipa kunyangwe vemumvura vatishanyira kunyangwe tisina mvura. Zvakakosha kuti tinge tichikwazisana. Kwaziwaika. Tinokukwazisai vemumvura machembere. Fine. Wakati iko naye kunobhiwa. Well, my friend. It's well. That's good right. Baba Bonyi. Mabhebi. Uncle. Kwangu. Kwindani. Kwakadii kwangu? Always well. Kwese good right. Always well. Nguva dzose kwakakona. Apa ndingaziva kuti kuna vana vani. Tokumbirawo kuziva kuti tiri kutaura nani. Maria. Mara mana. Maria. Eh? Maria. Pana mara mana here. Oh, nguva varamana tateguru. Zvinapa maita sorti paibe zvinhu ndazvamufarira ndikaona vantu apa apa kuyangana nderi asi zvinoda kuipa so tifuna kuti basa kaiwa siku rekuti musabwera bwino bwino kufana kuzacheza tandati tiri kumazi nawe padesha pagengala hoteli. Hanzi ndine urombo kuti mauya kuuya kwamaita kuzvamunofarira hatina. Dai kutaurawo ndakakuunganidzirai zvamunofarira zvakakukomberedzai. Nekuti tanga tisina zivo netariro yekuti tichaita vaeni fanani nemi. Nekudaro tichakukumbirisai nerimwe rezuva ramuchatishanyira
tinge tiine gadziriro yekugadzirira kugamuchirai totandara nemi tichikuvaraidzai netunonaka-naka. Yeah, because there are no gifts, no champagnes. That's what they are saying. Just give me what is that? They send someone to go back. Hanzi muri kundipa doro risina mazita, hapana kana champagne, hapana kana wine pano. Muri kundipa doro risina mazita. Imwe pala familia mkonzekere penako pane pamunorepera mkwera kuno kwaife kana takupita kumazi ati isifana kupita kumazi isipe zvakuti alapazi chitofya kionosia vanoziva kuti tipite kagura zvakuti buriwa zvino kupita kumazi ate chinde kumana muchidakadzirwa tinoda imi hama dzehomwe iri kusvikirwa ndimi munoziva zvido nezvinofarirwa nehomwe zvinofarirwa natategurwa kusvika pahomwe hama yenyu. Saka tichakukumbirai kwazvo kuti panguva inotevera kunyange tikange taita urongwa hwekuti tichaenda kumvura, tinoda kuti munge makakwanisa kugadzirira zvinodikanwa zvose zvamunoziva zvinofarirwa natateguru. Naika kana muchikundika nekuda kwemari kana zvimwe zvikwanisiro, munouya kwatiri motiudza pane zvakati zvinofarirwa nani natateguru vedu. Saka tibatsireiwo tuone kuti tikwanise kugadzira zvikwanisiro zvikaita sezvimwe zvanga zvichitaurwa. Kuda mari ngakunetsei, munouya mopawo chichemo, tobatsirana nemi isu vazukuru vatateguru tazvo. Kana takasimbawo tokubatsirawo nemashereni, motenga zvinofarirwa, tikwanise kutandara zvakanaka, tizoitirwa matare, tiudzwe zvakavanzika. Handizvo kavazukuru? Once upon a time, I told them, Andy. I told them, Andy, that's what? And just I said, Once you were told what Dandy. Takauzwa kudande. Makaudzwa? Takauzwa kudande. Kuti kuno kuti zotenga jira uzonokumbirirwa nekuzosimbisa. But you must eat drums, break my pocket and I'll give you the money with give you wealth, which I'm reserving for you and that you want. Hanzi da kuti homwe yangu ikwanisa kupiwa mari nemusika pasi pemvura kana achinge asimbiswa ridzirwa ngoma. Zvakanaka, ndo zvimwe chete zvirikutsanangurwa natateguru panapa. I must be able to fund. I want to say to myself, bring my Tibatsirei amai. tell if you, Tibatsirei amai. I'm sorry, hey, yeah, I started. I'm sorry to tell you what is. Zvinoda mudzimu unogadzira dzimu rekwenyu hatiti zvekutaura dzimu rekwenyu ndimusa this one. He said, my pocket must bring these things. Yes, This one, and this clothes. right? Uncle was saying he was going to appease me to fortify me so that I can be able to give him all. That's it. Because you do not have the money to buy my cakes, my wine, and play the drums at the river so that I can break my pocket and give him the whole day. Hey, Tobia. I'm sorry. Itu zviri murauza nani kuti mukuti Zvinhu zvacho makaudzwa nani uri mutende? Izvi takaudzwa naye musikana ambuya kudande. Ambuya kudande vanobva kupicha. Ndozvati kudande. Say a name. Mbuya Zerere. Uya uchipira. Vanonzi mbuya Zerere kudande. Vanobva kupicha. Andy. Dande handizoziva kuti ndepapisha ida. Kuti ndandisina kaenda ida. Dandy. Dande. Chachuno dande. Okay, shumbi. After shumbi. Kanyemba. mama ni Before- moa kumechoka kuti moa before that- imwe muri kubiri munanya kusauka mama ni moa
Anzi maedoro mauya msina doro pano mukotapa nhamo zvedoro. Pocket is suffering. I'm not suffering. Funa tukonze wewe upita katanga kubiri pasi pamasi. Haina sekutati tikugadzire uende pasi pemvura kutora mari. Thank you. Pasa pamasi pana oro ukavhure maoro. Asi pasi pemvura pane gold. Toti unotora gold iri ipapo. Yes, my friend. That's it. More than 1,000 kgs the gold that I told. That's it, my friend. Yeah. 45 me. Yes. 45 of yours. And 55 you come and give me. Kwachoka kuna tamu akwenda pano pana ufumu. Aya, imwe. Tangalani kupasa marombo mpodisa mulibe chintu. Muna chintu. Mapa mzimu botolo sina chintu kene. Anzani makaoma. Hata mna chintu hapa. Otanga botolo mchikazo pa mzimu. Teka umwe. They want me to give them gold. They want me to give them gold, but They don't want to give you beer, wine. They don't want to give you wine. They just give you one. Mbona hii nenda karamano. Haina sekwa ndimuri kuonera nchi pana. Ndine marombo. Ndiri mudzimu. Hii garashawe. Anzi hari iri papa. Ndio mali za ndeka yes. Andinoipedza ndega. Pa 1 minute. Ine ndakakwachaira. Anzi asikana ini ndaenda. Nditakura moyo wanga. Ndinotakura doro rangu handidhakwe. Omwe yangu isareka. Komwe mwana idzidzereka. Omwe amuione chidzedzereka hakuna zvakadaro. Ndikakarafaka. Kana ikudya panje. Ndikona kumanga ade single. Handogona kufuta midzanga kana 5 yembanje. Ndakara rega. Ndakagara sezvandakaita. Ndikakwachira ndikapita. Hanzi kana ini ndaenda. Komwe mwana idzidzereka. Hanzi omwe yangu munoone zvaida idzedzereke kana kudzandika. Hanzi amuione chidzandika. Ukaona komwe itaenda. Hanzi ukazoona homwe yako dzandika kudzedzereka. Pane marombo. Panenge pasina mudzimu. Ine ndikabwera moyo wanga ndinamama kuna mwana mumagarafu namadhiramu. Ndimama zimaro. Hanzi inini kana ndikapotera kudai ndinoona chero madhiramu chero mabhotoro zvamunofunga zvinenge ndinoona zvese kana kachasuke musoro handinoonwa kana hadhiramu kachasuke musoro. Imwe pafaka mukamanga chintu chimodzi. Hanzi imi makamuona mudzanga mucheto mbanje Muchita single. munounganira mudzanga mucheto muchidhakiwa nawo. Muchitodhakwa nawo. Asine mumanga single atenda. Hanzi asini munosunga mudzanga 5 kana 10 inosvika. Mangani. Hanzi kana pana nayo 10 mudzanga sunga inomaso. Mangani. Hanzi kurumidzai ndikupedzerei midzanga kana 10 yembanje. Dzine tashu. Hanzi musarume munowanika musina mboja. Mangani. Hapana zvamuri. Gurera nangu mbasi. Hanzi gurai tengai mamwe maviri. Maviri. Muye mupeta tigura. Wenanga bale marombo yoro mziyo zatu kunamisiwa. Kutoreza manova. Hanzi kana pane mudzimu munoona ukorewa. this is the second time. Today, finish 4. Hanzi toda kana 4. 2. 2 is small.
What is it? He's saying he's going to Ko break label hauna mzimu teka break label. Why? What you call soda? What is that? What you call soda? What is and you want to be stingy on me? Tons of gold. Who are you? Tons of gold. Hey, my friend, I want to make you rich. So give me better Chenda things. muteka for. Chenda muteka for mawai. Staff yake muona ngani? Ai mkuone rakomana nawi. Ine ngani ya manjuzi ya machembere ni konza shikade sitada ade kuma mepete. Penanga opona pona rumpa ngani ni furadi abere ni makonze. Staff vachaona ngani sipita na kumazi. Hanzi na sekuru pamusoro vazukuru ini zviro kwazvo vana manjuzu vanosvikwa nemhepo dzemachembere vana manjuzu mhepo dzemumvura hanzi ndo basa rangu ndinogadzira kubva mhepo ichitanga kugara kusvikira mhepo yakuita mabasa naika saka ndiri kuti kune vese kungadai pane vari kunze vari kupi vari kundifolowa ndiri kukumbira kuti kana pane vane mhepo dzana manjuzu uyai ndikugadzire mhepo dzenisvike pakuita basa mazvinzwa vazukuru sei mhepo yamuri kuona apa sekuru vari kuti vari kuda kuigadzira mhepo iyi mhepo ine basa guru rekuzopinda kunotsvaga pfuma kunobuda nepfuma pasi pemvura kuti tigarike nhamo ipera naika vazukuru. Thank you, big man. I'll make you a multi-millionaire. I win. Wow! Multi. Funa umenya ni 4-4 ade desto yake. Hapa funa mungomenya bagule nama aiga. Sakanaka hanzi nasekuru nguva yedu yakurwa shanje saka ndichada kuti 2 minutes vazukuru vangu mondiridzira kugara kure nehama tichidaro ndichada kuenda kuseri ndomboita matare 4-5 families kunze kusakwadoko Adigani iwe wacho wana masfayo. ane magirazi ari papa vanzi vabhepi Tobea. wacha kubona. Ndo bora unangani amtsikana ito Prudence. hanzi ndiwe une dare remwana anonzi Prudence. Hapa dakarana mamuna hapa akuwawa tupu yake ati mimba mnazini za kuipa chofeveroni ndama mkonda katabwino hapa wakwera utapita katika zini zinakurondera kwela utishoterero. Hanzi mwana anonzi Prudence akanetsana nemurume kusvikirira nazvino asvika panguva yekuita dambudziko rekurwadziwa nemudumbu ndakambomupa mishonga yangu ikambomurapa akamboita zviri nani nazvino iwe wauya kuti tigarise dambudziko remwana wako anonzi Prudence nezuro ndakakuti uende kumba unotora zvikwambo zvinova ndizvo zviri kutambudza mwana anonzi Prudence iko zvino waenda kwamutare wanotora wauya nazvo ndizvo chabwino zvakanaka murunamirizi Ini nani niende kule.
For these and more stories, tune into Zim News Bit TV